Ndinokudokeza muChiBuja tauya nhau dzanyasi zuva rechishanu mwedzi waZvita makore mapfumbamwe kubva patisiya waNelson Mandela munyika yeSouth Africa wakapfa wane makore makumi mapfumbamwe nomashanu. Tiri kuramba tinoti mweya wawo uzorore murugare. Sarudzo dzakaitiwa kupera kwesondori rapfuurari dzakaburika dzakadari kubhinga ZANU ndo yakahwina, kuGweru kuwadhi wechina CCC ndo yakahwina, kuMberengwa ZANU ndo yakahwina, kuGweru wadhi wechiGuminosere CCC ndo yakahwina, kuGweru pokare wadhi wechishanu yakahwiniwa noZANU PF. Ipapa wamwe wagotoreketa kuti bato roCCC rinofanira kuti richangamuke nokutoti zviri kuratidza kuti panogona kundonyangariwa gore rinouya. Ivo CCC vari kugoreketa kuti vari kutofara kutoti gore rino sarudzo dzese dzaitiwa ivo wahwina zvikamu 60 noribodzi kubva muzana kuwanhu wese. maMP wakabva watowana pokarepo makanzura wese wabva waita kuita murakatira wachihwina zvakanaka. Wari kuringira kuti kuhwina kwawagoitako ndo kuchaita kuti wahwine pokare kusarudzo dzichauya gore rinouya. Chedu kuramba takaringa tichindokunyepai. MuSouth Africa mahwadzaidi vanhu vekuZimbabwe vari kuita kugara izvezvi misodzi yakandoti mokoto mumatamamu nokutoti kune mapostori anoita 14 wari kunzi wakakukuhwa nomvura yorwizi rinonzi Jukskei. Pakaita kunyangariwa kwaipapa pawakaita kuweredziwa nomvura iyi apa yakaita kuuya tumafashamu nokuti wangu waenda koita zvokunyudziwa muJorodhani zvokubhabhatidziwa nemapostori. Pakaita kunyangariwa chaiko. Izvezvi vanhu vese vari kusaya kuziva kuti voita kudini zvokutoti nonyakwa yacho iribe hagoziva kuti ichatekaidziwa sei. Ipapa takundoshuvira kutotiwo makambani akaita sana Nyaradzo naDoves waite karikiriki kubatsirana kuti vanhu vaikiwewo zvakanaka. Pakaita kuoma chaipo. Tiri kundoipa kuti paribe kuchekeresana kwakaitika ipapa. Hwende ari ndiye munyori mukuru mubato roCCC agoreketa kuti akumbomira zvokuenda kumaruwa kuti aite kotsvaka vanhu vanotsigira bato roCCC nokutoti agoti vanhu vari kuramba vachindoreketa zvakanyangaritsa maererano nekuenda kwache. Izvezvi zviri kurwadza asi saka ati achaakumbomira kuita izvozvo omboita zvimwe zvinoita kuti bato risimudzire asi kuenda kumaruwa. Ipapa wamwe wagotoreketa kuti ari kuziva hachenyaya chekuti padhuze kubisiwa nonyaya yomari yaakagotora iya yezviuru 40. Rikaiti goringe kuona kuti zvinopera sei izvozvi. Hurumende yagonzi yakuda kuita zvakatiitawo kuSouth Africa kuteedzera nyaya yekuti makanzuru anenge aino mataraudzo mhosva achiitawo basa rawo kusimbisa basa romutemo. Ipapa wagotoreketa kuti waakutanda kunhadzirawo mitemo yacho kuti igoningisika imisikidziwe panzvimbo kuitira kuti makanzuru akone kugosungawo vanhu nokuti waite kuteedzera mitemo yawo. Ticharamba takaringa kuti vanozvikona chere izvozvi nokuti ndo zvakareketiwa zviya zvodhivolusheni nobumbiro romutemo asi paribe anga ari kuzvitetekera. Rekai tione kuti izvezvi vachachinja chere kana kuti zvinenge zvichidini. Manyoka dhariya aita kuenderera izvezvi mwedzi wapfuura uyu. Pakaita wanopfuura churu chibodzi wakamangara kuti waita manyoka muguta reHarare. Ipo paya pamaindoti kune kanhu kari kutenderera kachirwere kumanyokako ndiyo dhariya yacho yange yatosimuka ipapo. Idi pakaita kunyangariwa vanhu vanaramba vachienda kuzvipatara kuti zviite zvakanaka kana vachinge varwara. Nyaya yemanyoka iyi yakakonzeresiwa nomvura iribe kuboeka zvisvinu muguta reHarare pokare vanhu vakatanda kuenda kunzvimbo dziribe kuchengetedziwa kuti vatore mvura ikweyo. Idi pakaita kunyangariwa chaiko. Tiri kundoshuvira kuti zviite kukuhwa vanhu varambe vachigara upenyu hwakanaka.
bato rawamonzora kwai raitapo kare kumukirana apo mumwe mugwicho atsvangirai Vincent agoburika kureketa kuti achazvisiya zvokuita huMP hwawamonzorahwo kana iwo wakaramba wariwo wari kutungamira bato riri kuenda kusarudzo dzogore rinouya. Ipapa unobva wasaya kuti chii chaizvo chanetsa kana kuti akunyangira kuti aendewo kubato roCCC heno paribe akuziva, asi kunyangwe akadaro hache mari akatotora kare iyo 40,000 akati kuuyaya ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Kwai kanzuru yo kaguta kadikiko Redcliffe yaita kupinziwa mushishi izvezvi nokuti wakuru wayo wagoenda mberi nokuita dhiri noimwe kambani waChina kuti kambani iwape mafoni nodzimotika, kunyangwe kuti wagowapawo ivhu, kunyangwe muferefete mukuru auditor general wenyika akanga areketa kuti izvi zvinobvumiwa ba pamutemo zvakaita ba kuita zvisvinu. Pakatoita kuoma ipapa rekai tione kuti zvinopera sei. Ndo zvataigochemera kuti ngaapuwo masimba okuti agoendese vanhu kumatarodzi mhosva zviite zvakanaka. Wamunangarwa wanenge waribekana zano rokuti wopedza sei nyaya yekupenda kwamagetsi nokusayika kwawo. Wamwe wari kureketa zvopasi chigare wagoreketa kuti peno iyo nyami inogaloreketiwa iya yakatsamwa saka idhamurira kuita kupwa. Paribe akuziva kuti zvichamunyatsoita sei. Wamwe wanoringawo zvomaringa kunzewa waagotoreketa kuti aiwa huiba kwai izvezvi nyaya yekuchinja kwemamiriro kunze kuri kuitika pasi rese kuri kukonzeresa kuti zvidandi. Heno mabiya angu tichaziva ba. Iwo wamunangarwa wagoreketa kuti wari kutoda kutoti munhu wese agopuwe sora agoise sora paumba pache kuitira kuti vanhu vareke kugonetsa kambani yozesa. Mufungiro wacho wakadari tatausaya kuti mufungiro hwaiwoyu zviribe kumboitika kwese kwese kana pasi rese munyika dzakabudirira izvozvi. Kai tiringe dziri kuitika pasi rese. Waramaposa wanokona kunge wapona kureketa kuno nokutoti kwaino National Executive Committee yawo waakufanira kuti waende kudare roparamende warambe zvakareketiwazvo kuti wano nyaya yekupindura waramaposawo, asi Julius Marema agoreketa iye kuti wari kutobisiwa zvokutoti patinosvika pakudya kirinamasi wanenge wasisipo ba. Rekai tirambe hedu takaringa kuona kuti zvinenge zvipera sei izvozvi. Tinokunyepai zvinenge zvichiitika. Mutungamiri wenyika yeDRC agotoreketa iye kuti ari kurwadziwa nokuita kwaKagame nokuti Kagame ndiye akonzeresa kuti nyika yache pabodzi pauno nyika yeRwanda dzitadze kuwirirana. Agoita kureketa pachena hwi kunzvenga kana kudidi zvekutoti ipapa heno kuti zvichapera mushechere nokutoti iye ari kuti Kagame ndiye ari kupa mari kuwapandukiwo M23 vari kuramba vachirwisa nyika yache. Rekai tirigoringa kuti ichapera sei nhau iyi. Wamuseveni wagotandapo kare kuitawo zviri kuitiwa nawamunangarwazvi zvokuti kunoita vanhu wese vanenge vachindoti aiwa gorekai kuenda, aiwa gorekai kuenda. Izvezvi nyasi uno kwagoburika wana chiremba chaiwo wanorapa vanhu waari kureketa kuti aiwa tiri kuda kuti mubenhukepo kare kupinda kutongapo kare zviribe kuti machembera. Pakaita kunyangariwa pasarudzo dzichiri kuuya muna 2026 chaimo ndomadzichauya. Pakaita kunyangariwa kani unoita kuona kutoti vanhu vavo vanenge vari kuverenga bhuku ribodzi chairo heno kuti zvichapera sei. Masoja ari kutonga kuSudan agobvumirana nowamwe wemasangano anowira utongi hwegutsa ruzhinji kuti waite zvokuzobenutsa masimba kuwanhu wemasangano wavo, asi povho yazviramba iri kuda kuti masimba abenhuke kuwanhu chaiko. Rekai tigoona kuti zvichapera sei izvozvi, tinenge tindokunyepai. Mashura aribe kupepetiwa aitika nyasi kwainaiye Prince William ari kwai izvezvi vanhu vekuAfrica ndo vari kukonzeresa kuti mhuka dzichipere idzo dziri muAfrica dzo.
unoita kusaya kuti ohokonai iwo wariwo wayo vanhu vaiuya kogwara shano pfuti wachipedza mhuka dzedu dzakaita sonzou nozvipembere nezvimwe ndiwo waiuya wachigwarasha wachipedza. Asi izvezvo vakunangidzirapo kare kuti ndisu imi kaimi vanhu vanoita kujairira chaiko muembo wakadari wakaita kunyangariwa. Afrika yese iri kufara asi iri kurwadziwa kuti nyika yeSenegal yakagobuditsiwa kumitambo yobhora. Aiwa, takafara hedu kuti waribe kujiwa zvokubva wanyadzisa nokutoti wakanga wambomira-mira. Tiri ipapo mabuja, rekai tigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.